and how are you? Settler was one of her diaries, so she had to drive all the way from Randasky to come to attend the funeral. You are welcome. Thank you. It's time for our I greet you all in the name of Jesus. So sad to be meeting in such a conjunction. Whenever you are asked to say something on such an event, it's very difficult to run out of words. Because somebody was waiting at home. Somebody was waiting at work. Nobody was running this event. And it's so hurtful. So it's so difficult even to find words to backboard. But we thank God for giving us this time to bid farewell to our brother, to bid farewell to our friend, to bid farewell to the loved one that we have lost. And so when I was tasked to say something, just out of this verse in the Bible, John chapter 14, that is verse 1. John chapter 14, Jesus was about to end the new that he gave his disciples. And the disciples, they were leaning on Jesus. They knew whatever they want, Jesus would provide. To those who recall, at one point Jesus changed 2 fish and 5 loaves of bread and fed 5,000. So they knew whatever they want. At a wedding, you would change water into wine. That was Jesus. So that moment, John chapter 14, Jesus was going to be taken away from the disciples. So he had words that he had to tell the disciples. He then said, do not be dismayed. Do not be dismayed. Yes, I'm going, but do not be dismayed. These are the same words that I'm leaving with, brothers and sisters. Yes, Settler is gone. Take heart. It's difficult, I know. And sometimes when we say such words, we don't know the pain that you are in. I know you have lost a breadwinner, and you don't even know what is going to happen. I know you have lost that brother that you loved most, that friend that whenever you are in trouble, you would go, you would advise you. That is the person that I love. That I'm saying, do not be dismayed. Take heart. God is still with you. And Jeremiah says, I know the plans that I have. Amen. I know the plans. He knows. Yes, we think we are now down and out, but he knows the plans to prosper. So he knows whatever we are going through. Those who are going to travel, may the dear Lord travel with you all the way to Zimbabwe. And those who are coming back, may the dear Lord transport you out. Would love one day to ask God, why, Settler? Why did you take him at such a point when we needed him the most? At such a point when we knew he was the only hope, you knew that he was the only person we had. That is the same situation the disciples were in when Jesus was taken. He was left, they were left without any shepherd, they were left without any hope. But Jesus then said, take heart, believe in me. So if we only believe in God, you make us, you sail us through the hardships that are waiting for us. You know, it's very difficult to be called a widow when you never planned to be one. You know, it's very difficult to think of your brother when you no longer have one. It's very painful, but God is with you. He will be a brother to you. He will be a husband to you. May the dear Lord bless you. Let us bow our heads in a word of prayer. To our kind and loving Father, we are here
picked an unusual conjunction. God, you know we have lost a life. You know we have lost a brother. You know we have lost a husband. You know we have lost a breadwinner. You know we have lost an advisor. God, please be with us. We don't want to lose hope. We do want to believe in you. In your mighty name we pray. Amen. Amen. Machazubuja misozi yabobose Maguna usiku. We are trying, guys. I think shame up with people on a one we invite a Naratana. Jabu invite Manamaya, stop me, but it's made a move. Chimba ndokudairira. Chimba tidaire vari pakuchema. Chimba tidaire. Hamuzivi? Tipeiwo nguva yekuchema gamba redu. Gamba redu. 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 Gamba redu. Tipeiwo nguva yekuchema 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 gamba redu. Gatigopa smelly time yakutaura muchifunga imwe song yekuti chikotinendamo toda kupai mashoko mashoma ekusimbisa uyu setla uyu inga tozozera nemitenderi hama yakufa datikamudisetlamudingati ndokwandao indokwandaasetlawokwangusha ndokwaneberekwa so hama hama dzekumusha vachindibata handiti kuti tachikumbirawo service nekuti mutongero chichinji and everything ati munhu akaiwo kuti achimboda ikwatira chingo umwe yayatimaona muzawo zvevaruka vazoinoita follow up zvokunyatsoda kuonekwa kuti tichikuita follow vanomaona so ndakoti aura tichipei paweke chitione kuti toikwanisa sei vatangovabatsira batsira zvinhu zvasvika izvo so kuramba tichitaura tichikoma zoti ndikati ndogara kure ini unoti westu zvikanzi hazviiti simukai muende please tokumbirawo vakandikumbira kuti umwana kuenda kudrobhek handisina kana plani yazvo handiti
chiva ndozipawo meseji yerufu yesaidi kokwanguoma nei kuti murora wangu ashaika but sevana ndandaona tora ichetira kumuka makuseni chienda aititubigiye because vanga vachiti ivo vadingi vari kupalaiva vari kuda kuona service handiti so ndisvike pachandikangotaura ndechekuti kune mimasara handitika uyu settler uyu akatorwa naresi yake akatopedza mukangoandastenda veukama neshamwari dzake dziri pano kuti every day pamunomuka haya makaita maplans enyu ekuti lasi tukabva kubasa toda kupfuura nepanhingi ndodai handitika sometimes it doesn't go that way nokuti uchimuka makuseni life yatinorarama its a script yakanyorwa kudhara yatisingazivi iwe neni script inozikanwa nemuridzi weupenyu chete only God knows kuti muchimuka makuseni uchaenda neapa ugoenda neapa ndosaka munhu muchiona kuti akaoneka achiti muridzi mai ndichamboenda kubhawa asana kutoka nokuti kwaari aizvida ndikuenda kubawa but muridzi weupenyu anga achitori neimwe plan anga achitoziva kuti tichafamba zvakadai zvikozodai munobatsirikana of course peni tinenge tinayo kurwadziwa kunenge kuripo nokuti masina kuchitarisira mese kuti ndoshaitika kunenge usinatisira phone call yakadaro kuti munhu angonzi abaiwa nebanga atofa just like that uchiti munhu angoenda semaindiro anoita anodzoka anobati zvinotorwadza but sokohomberasabira kwatiri sisu vari kurarama uye atopedza rudo rwake he has run his race ndiye atove kwaakatomira ikoko kwaanotoni kana atosangana mwari wakatisangana naye kana atove kupi amheno ikoko zvasarira ini newe anditi kuti tive waridi pachedu kuti takagara patakagara apa how is our relationship namwari upenyu hwedu namwari wedu hwakamira sei ukanzi nhasi uchikuda apo warohwa nemotikari watigini uri kuenda kupi ndo mubvunzo watakanga tichibvunze uyu takutoselebhrata life yakararama 40 years or 41 years dzakararama kuzoda kutoselebrata asi iwewo neni tichiri panapa tichine basa hatizivi vamwe veni tichisvika kuma-80 vamwe kuma-90 vamwe kuma-70 pamwe mumwe namwari pamwe ndini ndizokera kuza kuti pa tatinavo 1a vatoshaika anomaona it happens zvinorwadza kugamuchira but rupumurawo wamwari hakuna munhu anokutiza rufu kana pane chinhu 1 chinotinzanisa nekusanganisa tese ticho ichi zvaitika pana settler zvichaitika pauri zvinoitika kwatiri anditi episi ane lake rekuti tamuunganira vamwe havatiwani nguva yekuunganirwa vamwe vachavigwa semabhanditi vamwe vachati hatizivi kuti ramangwana tenge takaronga panesizvo zvinoitika muzuva ramangwana handimaona saka ukama hwedu rwadakuda tigadzirise titi kumudzimai anenge asasiyiwa nasettler mainini chemainitariro mwari anoziva plani yenyu kumberi havakupi mutoro usingogoputsa vakakupa mutoro anoziva kuti muchatakura mutoro iwoyo saka chemainitariro ndinoziva kuti mwari vane plani panguva ino zvinogona kunge zvisingameki sense hazvitomeki sense zvechokwadi uchiona mumwe wako ari apa ungasina vamine mamwe mapulanza vamida kuti toda kunovaka ndachibva neha handika vanga mukadzi aka vangafunga kuvaka vatenda stay and things like that and this happened but you know what mwari vane chinangwa God has a plan uchazoiziva kumberi ukoko handiti uyatoenda ende mwari avazombozoka kusiya uri paposition yauyo vachanenga shuwa kuti vakusesedza through nehama dzakatarisa nedziripo vababa tida kutaura kuti vedu nevapinda kuzimbabwe ufambiso munyasha mwari vakuitire zvakanaka asi muchisumuka muchienda mubvunzo ramaiminawo okuzvibvunza uya kuti kana ndikafona asi ini pangu chaipo nepaki ndiri kuenda kupi unozikanwa nechii kwaunogara unozikanwa nekuita sei mumaraini unozikanwa nekuita sei zvaunoita mabasa apa nekutevereka handiti tangoona kuti hapana kana iri drama life hapana chizvinova kuti settler was not a drama person handiti tangoona erangaripo patoita zvidrama kudhara anobona saka mabasa ako anokutevereka vana kuti vedada dzedu muri muno muessay muno kuno kuti foreign land hanzvadzi dzavo handiti sometimes hazvinamboipa kuti mukatenga madore enyu mune kudzimba munoavhoidwa nezvinhu zvakawanda mweya yechina yakasimuka zvekutodaro gore rimwe yakatosimuka zvekutoda kuti if you're not careful uchifamba gore cheko munhu anogona kuuya kakubaya usina chakukanganisira tengai madore enyu mwirai kudzimba kana maizvo maida kuenda kumajamba masikuya kumabrogs kana maida mind your own business musene zvakawanda asi kashoma kunzwa kuti vanhu vakazopindigwa nemafuti mumba vakadhurwa kashoma nokuti munenge muri panzvimbo insecured zvakare kuno kwatiri kuno kwamuri kuno kusemazimbabwe tiri kuforeign land batanai kwamunogara nokuti mangwana nhamo inenge iri kwaushu kana kuti mangwana inenge iri kwaushu batanai muite chinhu chimwe chete mutakura nemutoro panguva dzakafanana neidzidzi chingoti naiwayayaka aiwa dzinotenda imba iyi ndinogamagoda kunzoimba ipasikana ungakwanisa nhorosomuso handika zvinongoita ndozati muri kusheva asi samuchakuita tichi mumbotitanga mune kuchana hamungazarami muchongo chero handiti
Ah, that's cool. By the way. Vatikaridzira ndepaKempton Park office as well. Vamuri kuona vakangomira munomu ndepaKempton Park office. Zvinoti Kempton Park ine ofisi yenyu yekuti munokwanisa kubatsirwa nayo. Saka zvoro kumulandi sisimeli hatisisiro kungoviga chete toparidza futi zvose. Saka kana mukapirwa everything is sorted. Nepekuchemera chacho tokupai futi. Saka tiri kuti joinai police kubva pa89 rand. Tine table ipanzapo. We just expect everyone to have a police. Amen. If I have a police, that's why these things are moving smooth. So it's left between you and me. Amen. To have a smooth sailing. Pane kuti titi taura kutanga kusunga, hamuzoita vanhu kuzimbabwe tosunga Zambia nekusunga because kuda kutanga kufunga kuti iyana mototanga kutsvaga mari kunani kuti ikwane kuti munhu aende. But tatima doko tichifara tichipfeka malebhuru tozotanga kunetsa vari kuzimbabwe kutengesa imombe kuti munhu auye. Guys, 89 rand yoni kudzimai wako nevana6. Amen. Only kujoina it's free, you pay kumashops. Saka panguva imwe tichange tichiimbira tichiita Muvingi yedu tichioneka nehama yedu. Asi nekuti vanhu hamusida kudarika kuimba kwenyu tichangoimba dzangogonai kuitira kuti zvinhu zvitese zvifambe. Hama yangu yedu kuti ndo basa rangu kuti hama yedu itese izorore zvakanaka. Saka ndichaimba hangu kumusha usingaperi nechifamba zvinokuda jene usiku vachapukuta misodzi yavo vose nakuna usiku mazamara avana usiku vachapukuta misodzi yavo vose hakuna kwenuwa hakuna usiku mazamara aria una jene usiku vachapukuta misodzi yavo vose hakuna gufu hakuna usiku vachapukuta misodzi yavo vone kuchangerufu hakuna usiku. Okay. Irira uyana ndofunga ndisawira or something.
ndatongotambira uruva racho ayo handipaita zvoti matingi zvakaoma vidiwe muchitendei vasikana imba yangu uyu mukunda nehama dziri kuzimbabwe shuwa aiwa vakazvitaura but kungoti isusu hama dziri kuzimbabwe ndodzinotofolowa dziri kusina dhata uko serious hauna kunge wataura ngadei takauya tese wakasvazuro orit mafamba zvakanaka uri muino mudzimai yama yangu uyu asi ndadozozviziva muturo mukutaura shame kupi kwacho ndogara mujiji kumajiji uko right ndokuziva majiji shame anditi aiwa arisunga nguva ina muzimbabwe sikana nemukadzi uyu arwadziswa veduwe murume ngoenda kubva wanokuzwa meseji yakapusa kudaro utongonotodonha newe ukafa munzi murume ashaika abayiwa nemagafa but vanhu vakamubaya vanoziva varipo pakati pemashoma rake varipo pakati pemashoma rake asi information tokurudzwa dzifambira akaisakatadziwa pamabhururu ake ndo pane munhu akamubaya handiti kukontinuzoti mari nyaya yemari dziyanga nayo dzisipokati information dzokudeti tetodzitsvakaka zvakaoma vidiwe right guys tave panze kwakwenzi kwakuenda kumba bhodhi inobvira kumba nditi bhodhi hanzi inobvira kumba. Snelly, how are you? I'm good, and how are you? Fine, fine. Ndakamirira kusvika mapizza bhodhi enyapa chingokuteerera imasi. All right. Yeah. Right guys, rongeka guys, muzoina izororo only 89 rand per month. Onai uyu muzimba anga karongeka ushu. Muzimba yanga karongeka ushu muzimba uyu anga karongeka onai atovigwa zvinhu zvake zvangofamba smooth 89 rand per month chete. Only 89 rand a month. Inokuita kuti usangane mari yanoda nodya KFC nepizza yaya imbo sacrifice 89 rand guys. Akutoenda kumba zvakanaka hazvina kana kumbonetsa gaitotanga kutotora bhodhi mukati muchiona totora bhodhi 89 rand chete 89 rand yako ndopainotangira handitika iwe nemhuri yako kana uchida kujoina unondibata kuwhatsapp ndibate kuwhatsapp kwaida kujoina ndikubatsire ujoine ndibate kuwhatsapp nemakomenzi asi kumbobuda nasamauti nemakeya hapana hana komenti handiri kumboona papa ndawane kuti komoritukirei naimi handana komenti handiri kumboona tete proper send off 89 rand yako pamwedzi isingakwanisi chuli chazemafuta proper send off. All right, sanga kwenu ngomira tete 1 Surombe kunoko ndo panenge paperera sarungano. Imagine usina kana plani yekuti uchiti ndizodai wakuinda wakatasa mudenga wako mani. Unosangana navanhu mumasiti muchitengesa polisi vanokuti vatanda akufa. Pano mwandakati nepolisi ere zvikanzi akakudza kuti ndofa ndiani. Ndakabva ndaseka amukati kusatoziva
usatoziyani kuti munhu anoziva chakautauri mashoko akadaro shuwa kwai handifini uri wechiiwo usingafi ndiudzeiwo kana ndimi inopera wani inotoita ngura mona Kumba from Kumba to Zimbabwe straight. I don't know Gutuka straight. Kwa Gutu straight. Mshakwedu chako guys. Paseri pe maraine edu. Sorry. Paseri pe maraine edu. Kumshako anangura kumshasi lokuziva. Kwando kuhanda ine kunofuta bobe holiday. Mukuti jikwe. Holiday ndakanga mandire uko. Ndakanga mandire. Mtendeka ono kumsha kwangu paseri ne paseri che ndiani ndapedza data here Kumba avazivi chivabva vavajoinisi uvape link vajoini kwanzire live zvakaomasikani hai kana misodzi yacho yekuchema inopera vidiwe inopera misodzi yekuchema inowa kuti iniwo guys madeko ndoreceivawo message kuti mshuwa muriro wangu akaenda kunovata kungovata ndokutovatira kutukana kumuka mufunge munoziva kuti chiro pandakaudza munoziva zvakaoma handisi kuti ingati kudini hai inoda kuti ndigozowana kutanga kumatanga inozvi ichi chakandiremera munoziva ndichakatoremegwa but handina zvatingaita vari kure tingagodii tongoita zvokuonawo pamavhidhiyo zvakaoma tasaizira rakeli vediwe moti paachangetanga kukura achivhunza unopindura kuti kudi unomupa mhindire kuti chii asikana unomupa mhindire kuti chii hai zvakaomazvo maheart attack aya guys chinokonzera heart attack chii kana iri maproblems please taurai nevamwe vanhu share your problems with other people musangonyarare heart attack ione zvadzinoita dzinongokutora chero nguvai chero uchiti waenda uno kuonekana kunovata zvakanaka shuwa hazvina kana mataurikiro mufunge panzi ndichimuudza naKelly nezero kwai why didn't she tell me that she was going, why didn't she say bye bye to me, she only last anga chingoplaya ndasingatombozivi kuti pakaita birthday rake Kelly because muriro wangu asi munhu aingotaura nemwana achingofondera mwana ndai ndakatozvigamuchirawo kuti hamene ikoko vakangosiya vakandipawo ndakangomupuwa naMwari but ndofunga pabirthday that was the last time rakataura naye, that was in March. Hanzi akasenda message Kelly aiplaya mavoice notes mufoni make akati so when are you what are you buying for me, skanzi what do you want, achinzi kwai ndoda zvimachiya hamene zvimatoitoitoi zvinotaugwa izvi zvevana vadiki zviriko zvichii princess ani hamene zvaitaugwa handiti that was the last. Hana kuzombovhera akondakta kana kudii handimaona mubvunzo yacho yandaigobvunza nezuro, why didn't she tell me that she was going, why didn't she say bye bye to me, where was she did she hate me that much, mubvunzo yakadaro unopesera wachema musodzi usingadi kuchema mai wana uchibvunza mubvunzo yakadaro nemwana
vana mai chero mainda mukadii chero mukanoita mwe vana musakanga mwe vana vamunenge mangosiyawo pamwe panasikana munoomesera vanosara mufunge izvozvi ndimurodhi kuya kuno kundatumigwa vhidhiyo kuda akambotumirana naye vhidhiyo last year izvo zvekuti edicha mapictures muchiunganidza mapicture panzvimbo 1 achibuda mapicture akasiyana siyana akamutumira ndo yandatumigwawo yandanzi imi zvinhu zvacho amen amen family politics waits hi motonotenga nigeza ndisimbona amacomments apana amacomments nasi there are no comments not network yakati chi there are no comments today pana amacomments nasi tigoita tigozoita ndasvika kumba tigozoita ndasvika kumba tigozoita imwe life kana ndasvika kumba kwacho utanai ndinosa kumba